Iwe zvakazongoitika paipa ndakazongoitika nandiri andina kuzoona ndakasvika sei handisiwo nandiri hai here kana nandiri lo handisiwo nandiri sobe here ndakaita ipapa hazviswi nemunhu batisa iwe pamusoro wangu handaiziva kuti munhu anojamba kusvika pakadaro iye munhu atojamba kubva musoro kuta ukona mvezo ane mari yangu ngatimurove takamurova mari yangu handizoiwana ukona chii ngatimurove ndokutova iwe tera matsimba yangu iwe ndine plan I have a plan abuyo hatiutuni futi saka iwe watiti kuita sei iwe ndati follow my lead saka handi adi saka iwe gore ratopera usati wadzosa mari yangu auchatodine mari yangu kayo toda mari yedu itaudzose mari yangu mazuva yawanda shama izvezvi hayi kupa mari yako ikuyipiko mari last year sha ndiuri kuda izvezvi shaka dhora kane basa reko iyo idola sha ndikutorida dola rangu tokutara zvedola green sha green tokutara zvereal money panapo usadonjairire hapana mari yandiri kukupa mani iwewo hapana dhora randiri kukupa hariroreka dhora iri nekutoti ungatoda kutoramba uchitonzi ukuda kundinetsa unoita sei iwe unombozitemba neiko mufana iwe inini unozoziva kuti ina handina kana munhu wandokwata panapa iwo zvaunoziva iwewo handiti kudheni kwako iwe mhomzi namundaro wako vanoketana plus inini mari yangu inini yakabatana ukuzvinzwa they call me Tina boy for nothing ukuzvinzwa here iwe ukuzvinzwa ndokurovera mari yako iwe kana uchifunga kuti izvezvi so ndisiye ndibaye ukuzvinzwa ndisiye ndiendi ukuzvinzwa here ndisiye ndiendi kutoni munhu akutoenda kautoni toni akutoenda toni toni itsoka yangu kayauri kutora pane kasecret kandakadzidziswa nasekuru vangu vasati vashaya vaizviziva kuti munyika muchange muine vanhu vanenge iwewo kasina akanzanambuka traya kana mbichana but iwe Tina boy wakurinetsa iwewe apa ndiwe first munhu achatanga kuitirwa magic idzo dzidzi autodziitira iwewe Tina boy iwe wandinetsa stereti handinatsoziva kuti kanoshanda here but I think kanogona kushanda pauri iwe Tina boy because wanetsa stereti iya watondibhadhara kudhara chamagara nekadhola kako handichatombokadi toni ndine $10 yandinayo muhomwe $10 toni toni sorry hako nituni tuna mari une wandi saka uzi kutora toni iwe inde usingadi kuregerwa nemidzimu yange yakutokuregerera wakuenda kupi nemari yacho ndaita kuti pamwe chabudisa imhunza yawaenda nayo yawamudzoka kunotone nemari inde usingadi kuregerwa nemudzimu iwe ndandati wakutobudisa imwe yechitu inde usingadi kuregerwa nemidzimu dzoka nemari yawaisa muhomwe. Thanks guys for watching to our YouTube channel. Don't forget to subscribe and like. Tichaisa link la Tina boy na link la T's. Mina nimbotaurawo. Subscribe. This is our first collaboration. Exactly. This is our first. Tony Royce. Tiziga. Tina boy. Tina boy. Uya kuno. Yo, what's up people? I got this guy, this my man, Tin. What about me? So this is our first collaboration with Tony Royce and she's the comedian. It's not our first. But so subscribe and subscribe. Tell us kuti chakamira sei chisinje because chichangotanga kupopa maize. So don't remember to share.
don't forget. Uda kuti vakangana kushare. Don't remember. Don't forget to share, guys. Yeah. Share this thing, amana. Ndimi vanhu vacho. Ndimi vanhu vacho. Thank you. Thank you, guys. Saka munda shaya chikamera changu ndakuchitora achisicheni.